mune mwana here kana mukurarama kwenyu anonzi naijero wamakaita nemukadzi kunoto ndo baba vake handiti mapowa imi muri kuwitinesa kuti ashua munhu ndinomuziva ndakaita mwana mwana iye ndikagara naye mukadzi kwekanguva kadiki mwana ndikagara naye kwekanguva kadiki mwana uyu mwana mukomana anobhadharwa mombe yekuberekwa kwaakaita handiti mapowa Saidi Tom. Auya mudara mambonge. Muzidaira zvandokumwari vana vabhenicha ava. Zvandomangari vana vabhenicha ava. Chataura chokwadi changu chese. Chataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Zimigo ndinzwa. Aiwa chava ndivo here vatumwa vamati vamudavenya hamutovaziva hatitombozivani kana ini kutovaona pokutanga nana ma 20 something years nyaya yenyu musati vapira dare vabvunzei vabvunzei saka munhu kuzomuunza kumudare kumuunza sani wamuziva sei chii chazodi kuchivanhu munhu anofanira kubvunzwa zvese izvozvo towana matangiro edare rechivanhu hongu ndino mwana musikana wokutanga ndinotosama kuona vasaidi vacho tatovezera rimwe mwana wangu wokutanga iyi wakatobva wanga ari kuchikoro ndokupedza form 4 yake ndokusangana kwavakasangana nasaidi ndombapowa mwana ndokugara vese vagara vese ndombangosiyiwa angoti vakaabhandona hatina kumbozivana kuti waita izvi ndiani mwana wacho nhasi uno unotove mwana watove over 20 something years tichingochengeta anga ane achitogara kunotoni nomwana wangu mukomana first born izvino I was told aindifonera mukomana kuti ndikuti izvezvi ndichitaura kudai mukomana wanga achigara naye aikuti mwana wave kubotswana saka ndangona kuti peta ndidiwo ndinoclaimawo twangu ndatoona hongu iye zvino mauya vasaidi ndivava tinotenda kuti vauya handiti ndizvo mwana wenyu ari musikana wacho wakabaakaitisa nyaya dzidai ari kunotoni kuti tinoita sei matara akadaro yasi ipapo pakaoma ndipindura seapo anofamba sei matara iwayo vakambogarisana here semukadzi nemurume hongu vakagarisana ndozviziva ndozvakaita kubvunza tiri kubvunza imi kuitira kuti kana taakupinda mumatarika tiwane kuti tinotseketudza nekutaura zvipi mudare ndizvozvo ndizvo vakagarisana mukwacha haana kutobvisa kana tsvakirai kuno kana tsvakirai kunosa muchiwana chiti kana kundiziva handizivi ndotomuona isusuwo kuti pachivanhu hatigone kutonga munhu mudare wamusingazivi saka ndiri kuti kana muchitaura pamberi pangu imi kana mapedza gumai handiti indakutsvaga manje kuti chinotibatanidza kuti tiwane matauriro enyaya chii andizvombamo ndizvozvo takuda kudzokera kwavari vasaidi mune mwana here mudzimai vachiri vese
havasivisi havasivisi. Mune mudzimai here wamakaita naye mwana anonzani? Nigel. Nigel. Anonzi Nigel. Anotoshandisa senemu yokwasekuru pamhuri yenyu. yangu. Mune mwana here kana mukurarama kwenyu anonzi Nigel wamakaita nemukadzi kunoto? Ndo baba vake avo. Makambogarisana semukadzi nemurume? Kwekanguva kadiki. Kwekanguva kadiki. Kana makagarisana kwekanguva kadiki pakaitwa mwana, imi muchibvuma kuti shuwa ndozviziva, handiti nhasi iye mwana makambogarawo naye here zvekuti munomuziva kuti mwana wangu uyu, kana kuti mwana iye akangokura ndobva angokura ari kwasekuru, hamuna kana kumbogara naye? Ndakambogara naye kanguva kandakagara nemudzimai. Chandiri kuda ndechewitness yekupupura kuti kana taakukuchajai pfuma yenyaya dzakadaro, tiri kuchaja tine simba rekuziva kuti imimi mwana munomuziva. Wamakaita naye mwana iyeye haana kuberekwa kumhepo, akaberekwa nemunhu. Munhu iyeye akanga ana baba wake ndivava varipo nhasi. Handiti mapowa imi muri kuwitnessa kuti ashua munhu ndinomuziva, ndakaita mwana mwana iyeye ndikagara naye mukadzi kwekanguva kadiki, mwana ndikagara naye kwekanguva kadiki. Mwana uyu mwana mukomana anobhadharwa mombe yekuberekwa kwaakaita. Handiti mapowa kubhadhara mombe yekumuroora imombe 1 mudare mamambo. Handiti then iyeye mukadzi iyeye ane maputiro kana kuti damage, nokuti ndimi makave murume wake wokudii wokutanga kumupa mwana. Ndiye mwana wachona wokutanga mukuru ndiye panoda mombe yedamage nehwai yamambo, 2 mombe nehwai yamambo, 2 mombe dzachona dzotori nemazita, 1 yemwana wenyu mukomana, handitika 1 yachona ndeye maputiro nehwai yamambo 700 US. Ameno kumazigi kuti imari hamusi kuroora mukadzi wamuri kugara naye. Handitika kana tichiroodza munhu mudzimai waakasiyana naye tinochaja zvakakanganisika pazviri munyaya yacho. Pakaberekwa munhu, handiti akutoshandisa seinemu yekumusha kwani kwaasekuru, imi muchitodada pamberi pamambo kuti handakagara naye mwana mukomana wamukarasirire. Otherwise ndiyo dangwe renyu, hazvizikanwa unless kana muine vamwe, but anogona kunge riri dangwe renyu mosiya mwana wacho naye achienda mwana wenyu mukomana. Zvakangooma so zvinowanikwa, hameno kuti mainge maproblems anenge asanganikwa nawo anenge akamira sei. Saka ndo zviripo, hameno munoti kudii? Ndanchikumbiro wangu nokuti panguva yatakazogara nemudzimai pane kusagutsikana kwakanga kuripo maitikiro akaita nyaya iyoyo. Ndo chikonzero chekuti takazopatsana nemudzimai nemwana, asi kana ari mwana wangu handina chikonzero chekuti ndingaramba. Saka ndokumbira hangu dare kuti ndingawana mukana here wekuti ndiwe wane kugutsikana kuti mwana ndewangu. DNA test hongu iyoyo munogona kuidefenda neDNA test yekuroora mwana, but damage rekutoti makatogara naye mukadzi harina chitsotsi. Handiti mapanzwa anonzi maputiro ayo ndeyekuti nyange kungokahwani kungopfuudza kungonzi maka chete damage kuna mambo.
saka tiri kusiyai muine mombe 1 yedamage remwana remunhingi remudzimai. Handitika nokuti kana makatogara naye maitomuita mukadzi kuti mufungidzirwe kunzi makaitisa munhu mimba inhau yekuti mamuchitogara naye semukadzi wenyu. Handiti ndizvo? Saka izvozvo zvinobhadharwa mombe kwamambo. Kudhara ndo mainzwa kunzi akabhadhariswa 10,000 yedamage, akabhadhariswa zvakazodai, but kuno kwamambo manje imombe inotodedzwa kunzi yemaputiro. Handiti mapona inozoita kuti kana pasina chinhu chakashata saichocho pazonowanikwa chinhu chinonodudzira chiri chimanda. Handiti mapona. Saka iye zvino mune mombe yemaputiro. DNA test mukunzwa here vachihava mukwasha wezvaari kutaura kunzi chakaita kuti tirambane kana kuti tisazogarisana nemukadzi tichipatsanurana nemukadzi taipatsanurirana nyaya yemwana iyeye kureva kuti pano umwe akanga asingagutsikani kuti mwana ndewani ndewangu. Ndo zvazviri kutaura. Handizivi dandikarasika dai pakava pane nyaya yakaita saiwe vanouya shako mukadzi wacho iri nyaya yezvino ane 20 something years ozotaura ndakaa pane zvakaitika zvacho zvakataurirwa ani mukwasha uyo haana kutombopinda kutove mukwasha wenyu. Handiti mapawa haana kutokupai tsvakirai kuno ndizvo zvocha kutomutonga ilaki rotamuwanikidza chaiko. Handiti mapawa haana kutombobvera aita mukwasha wenyu mumusha pachivanhu. Handiti akagara nemwana kunge vangu vanhu vangosangana boyfriend negirlfriend zvatorana zviri kugarisana mustreet. Handiti hamuna kuwana tsvakirai kuno. Isusu tiri kuti kana iri nyaya yekuti mukwasha akanga asingagutsikani haana waiudza nokuti hamuna kumuendesa kumatare edzimhosva panguva idzodzo muchiti munhu aramba mwana wedu iye aine mimba mwana wedu. And iye zvino mukadzi iyeye ndiye angadai akagara pedu apa imi hamungagone kuipindura nyaya yakadaro kana tichitaura zvechivanhu. Mukadzi iyeye ndiye angadai ari kupindura nyaya ipi iyoyo yekuti iwe murume yaari kuti paakasiyana newe akanga achisiyanirana newe nyaya yenhingi, nyaya yemwana, kuti mwana akanga asina kugutsikana naye kuti mwana ndewake. Handiti ndizvo? Saka ndeipi nyaya makarambanirana? Iye aiti chii mwana wachona? Havana kunetsanira nenyaya yemwana. Hamungazvizive nekuti hamuna kutora matanho amaifanira kunge muchitora panguva yakanga ichiparwa mhosva. Sei makamusiyirira murume wekusvika paextendi yekudaro? ndaiti uchauya hake uchataura hauye uyu muri kumona senga anga achauya. Watora mwana wemunhu. Handiti ndopawanenge uchirwa nehanaka kuti hatingagari nemwana wevanhu tisina kuzikanwa nevabereki vake. Handiti totadza ipapo togara poberekwa mwana. Handiti mwana akaberekwa ari kupi? Handi akaberekwa vari vese? Akaberekwa vari vese, vaberekwa vari vese, ndobva zvaparadzana ikoko, asina kuuya mumusha maberekwa mudzimai wake. Handiti mapawana? Saka kana mamuchiti maachauya, handiti tingataure kuti ichokwadi here chekuti angauya. Dai pasina 35 years yamakabhadhara kudaro kuti tinomusunga auye kuno. Tinoti joke. Ukaona munhu achigara 20 something years ane mwana akatoberekwa 20 years ago zvakaoma. Handiti saka mhosva yaadaira pamaziso pangu yatinogona kumubata nayo iyo inonge ichinzi uchida usingade unayo ndeyekuti ari kubvuma kuti aiva ari mudzimai wake iyeye mwana wenyu. Handiti anobhadhara maputiro damage remukadzi iyeye. Handiti
asi mukadzi iyeye nhasi ndiye angadai achipindura apa zvaari kutaura murume. Handiti mapawa ndiye angadai achizvipindura kuti zvaanotaura zvokuti mwana takazodii kadii inhema pakanga pakadai. Handiti dare rodudzira. Amen. Masoro jenu chimiro chenyaya iyi muri kuinzwisisa. Mwana iyeye mufambiro waiona mudzimai wake waimufungidzira. Zvino nhasi pane munhu anofamba pasina DNA haugoni kutambira, pasina DNA unotadza kurera mwana wako uchifunga kuti haasi wako. Paitwa DNA unenge wakuzonogara nemwana wako, asi zvataurwa namambo zvokuroora unoroora mwana wako. Defense inozobuda neDNA uchibhadharwa mombe yekuti wane vanga vaida kukupa mwana asiri wako, uchidzoserwa mombe yekuti wanga warodzwa mwana asiri wani wako. Ndonyaya mafambiro ainoita. Asi iwewo kugara nomukadzi uri kugerana naye uchigondoita zvinobereka mwana wozomuti pamberi pevanhu hachisi chinhu unobhadhara. Zvimwe zvekutaura here ukakura unoziva kuti kuzotsotsi kwakatotangira pakuti ugara nemwana wevanhu usina hanya zvinoda kuti vabvunze panoda kutaura kuti kwanzi zvakakonzera kuti paunzani. Saka dare riri kupa mutongo mupamombe. Isusu kana munhu akanga achivata nemunhu nenzira inoitisa kuti munhu abereke mwana, vakabereka mwana. Handiti kana paine defense ndio inotsvagwa nemuridzi wayo. Handiti isusu tatutaura wani toda hwai yedu yamambo, tinoda mombe yemwana mukomana, tinoda mombe yemaputiro. Handiti ndizvo? Chinouya rini? Kutsvaga kuti chimwe chishambo chandikumapa ndochidikasei. Takatokuruma kuzanzika petaro. Nyaya yakaoma inozvinki zvakaoma. Asaidi. Zvinouya rini zvataura namambo izvi? Tawisai. Ndezvekutotsvaga nekuti pari zvino handisi pamushando. Yasekera mabvunzo kuti rini kuti handikure chaizvo. Zvimwe zvacho zvinokanyadzisa kuti kana kuti ndingapa zuva tomboti 21 days kubva nhasi, 3 weeks, 20 years ago, pamakatadzira mwana wemunhu kumuita mukadzi momuberekesa 20 years dzakapera kana kuti 30 years dzakapera. Ameno igore ripi? Takura mune makore mangani? inini 57. 57. Takasiyana ne2 neni. Handiti makwa first born yangu ine 33. Handiti saka imimi wenyu ndiri kumupa 2 years pamusoro 35 makore. Yakaoma. Saka atigone mari yedara hamuna kubhadhara futi, mukati havanondoona kudara moenda muchifamba nemakumbo musina bhutsu. Kosei musina kuya nemari yedare ramama? Simataura ndamboita semunhu asiri pamushando. Mari munoenda muchifamba muchimbaratura nemakumbo.